ya chimota chinofamba zvacho nechibhebhi izwa mapombi kuita kutsvedzemuka. Aiwa varume ndiriyo inini. Yakazotengwa nezvimwe shuwa. Seko muchitoge mwana mudiki mimi. Murume mukuru hamunyari makaita seko. Ndiri mwana mudiki basi chitsva chiri murutsoka shamwari. Tetekera uzwe moyo. Usawadziwe babhebhi. Ya chete kwamuri kamakakura muchifamba nengoro dzemadhongi kumaruzevha kwenyu kwana mbuya nhikwi. Kamota ikaka makutona kunge you have made it in life. Ya ndizvozvo. Wangadori beba kana itotu skoro itotu. Hada, ndiyana asina mota mukore uno. Zvangozara izvi. Iwe wabamba wako wanayo chere motayo. Mota waribe, GD baskoro waribe, GD bara zvaro waribe. Icho nacho isuti yopfumbiyo ndakatenga pandakanokuroora paye. Sha, baba vangu ndi baba vangu. Haugone here kungotaura nyaya pasina kupinda vabereki. For your own information, inini ndisati ndakudanana newe. Ndaitodanana navo vakomana vane maGD6. Hada. Kana wakasara chete. Ya ndizvozvo ridori bebasa nazvo vaimi. Imi mukamundi makaenda. Idoti nyepe kuti iko makaenda ikoko makanodzoka nei. Zvamakangogara mumota mangu muwani nomabori enyu. Aiwawo. Ona baba makaru yawo. Vape lift baba Oshomole. Ya ndamuona. Kendi mutakuri wamakangogawo. Madeda basa mauyaka. Chinguri namira apa zoti panapa. Ndikuenda kutaoni kokunoda magear box angu. Muri kuda ku. Aiwa ndokutogona. Ende baba vakurungai mune style. Kutsvaga mari zvako unombosama. Kwete zvevamwe vanhu. Kuti kudaro here. Tinenge tichingoedza zvedu maibata. Ko zvipoka izvi zvakazarwa takafumbata. Pasina kumbodaro. Imimi baba kurungai munoshanda nesimba zvinotozikanwa nemunhu wese muraini munomu. Manje vamwe varume vakangotenga kamota kakaora kanzwa nekuvhura injini. Anenge akutoona kunge ave mbinga. Akungoswera achitenderera murokesheni asina kana chine musoro chaanenge achiita. Hede. Boy here kwamabva uku. Manga muchiwirirana here mimi? Ko inini ndambotaura zita remunhu hereni. Kani, ndikutongotaurawo hangu ini. Baby, havasi mai alanderawo. Takura mwana wamai wangu uyo sha. Takaenda. Ko vanhu vechikadzi vanotaura mastatement ekuti takaenda naye. You don't fucking rubbish chaipo. Ndine raki ini nasikana. Kutongosvika pahighway nekubva ndationa mota yemurume wangu. Thanks dad. Ndosaka ndichikuda murume. Ninondokuda wena mukadzi. Ndoita kukuditsa. Makutofleta kapamberi pangu. Inini ndikati I love you ndinonzi ndizvozvo. Asi vamwe vanenge vachiita kuudzwa masweet nothing. Ende makaoma. Iweyo beba usikona kuti amai warandi wakanaka ende wari kugrowa. Manini. Makanaka wena. Muri mpwanya nomabondo. Parazi makanakira kuti munogeza fani. Wamwe wakadzi mudzimba mawagezeba. Aiwaba varume. Ende hamunyepi bankuru. Munhu anofanira kungoshambidzika so. Unobvei munhu ukageza. Ndoita kuzvishayiwa ini. Munhu akashama muromo kudai unoita kuona ayo matemba ari pamazino ndo marimwe zuro. Uyo mboro uri pamazino ndo svondo rakapera. Pisi yomatumbu yo hweru kumatadza yo ndo yanozuro. Uri murume unenge wakutongogarira wana nokuti paribe mukadzi akadaro oba varume. Iye mukadzi anogeza mazino sei asina kutengerwa toothbrush netoothpaste. Ndataura munhu bazvangini. Munhu wechikadzi anongoda kushambidzika varume. Wamwe wakadzi akabvisa hembe mugumbezo unoita nenge wakafuga nohweye inonzi gwaya. Munhu wechikadzi anogeza kabodzi pasvondo. Wotozwa achiti ndoda akakomba kano GD6. GD6 yokuhopeka. Anoda munhu anotsida ndiani? Iwe get away you. Uri muroi wemunhu. Wandibvira kare stereki ndakanyarara. Kasika kundiburutsa panapa. Ndofamba ndega ini. Enda kakune vanogeza vachona. Amai dzika mai. Mambotangire musindonya muzeti amugone kudzimirira nyaya dzachona. Ya ndizvozvo. Ndiriwe basa nazvo baini. Tsoko inonakiwa kechinyopora pfeni. Kana pfeni rakuda kunyoporoka soko moti kwaipfenero iguru azviiteba. Ya. Kaira kuteya shumba nemakabheji. Vamwe vakati shiri yazobvuta rekeni. Strategy. Ndauya nechistrategy. Eka. Ndaisivataurira. Kuti shiri inozongofa. Inaro chete.